Yesaya madoko wani, mabva maita sei pedu pai. Tiri muno masero madoko wani asi hatipere pawa zvekumhanyaka. Tiri masoja katiri hondo kondo rastamani shiri dzehondo hatipere pawa zvekudaro. Hapo zvekuti leadership. But boy rikuvhura mapombi. Ndakanovhura ziso kapedu pai nezuro deep nerere. Pandanzwa chigaro chakuuya. Ndakanoona seniorship vachivhura mapombi 120 vakaenda. Boy here mudhara. Madoko wani kana mazogara pai ndaisa tizaka. Dhabhuraka madoko wani musoja hatize. Pai ndaisa tiza madoko wani kana mazogara. Ndaito regroupa pai. Never leadership. Hakuna kurigrupa kwakadaro kana. Ndaramba. Ndakasumudza musoro kudai mudhara ndakaona muchirova mboza. Mudhara maimhanya ndati. Hakuna kurigrupa kwakadaro never. Aiwa kamadoko wani dhabhura mufana wami. Isu hatitambe kabhora renyu remunana Rufaro nemunana Gwanzura mune sora rekuti unogona kumutsa nhoro mufana wami. Saka munotamba rekupi sini? Isu madoko wani tinotamba bhora rekunana Old Trafford uko kuti udhina rwakatsvukuruka nekunana San Siro waiziva. Tikataka tikaona bhora richiramba kugohwaka tinorigrupa waiziva toridzosera kuna kipaka then tochitangidza futi kuataka. Yesaya, izvi zviriko izvi. Ndanda kutokwata manhanga akaipo paya pasauro ndikati mahwani. Pane hwani huku yakandijobora maona ndichida kuibata. Ndopandakabva ndataka kuskrima kudai so. Dai pasina izvozvo, ndachaira chirugu chese rastamani. Munozviziva kuti true rasta never die. German never surrender. Yesaya, saka chinzwa kamadoko wani kana tichinge tamukotika statement 1 iroro raunenge wataura usachinje mufana wami. Ndora unosimbirira iroro. Ipapo tinenge takahwina mufana wangu enda handife ndakakubhaizaka. Uri kuona sinhiri madoko wani. Mudhara, inini handisi waika inini mudhara handibvume defeat inini. Hati maona patakazosungwa paipe krokodhayo ndakatichinjira magedhi. Ndikati Sauro, ndakaona Sauro kupi koko. Handita zvemagrupu inini Sauro. Eka, rugaro rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Pakadaisiwa apa kana mai Mozi vanofaraka. Kuti kakomba kavo bhozve kuti kanoziya zvakanoita waiziya. Mudhara. Ndati ndakambovhura hombe mudhara. Hakuna munhu akaita seni mudhara. Yesaya madoko wani makabva maita sei paya? Sauro ona ikandadii pai. Ndafonera namai Mozi zvakanzi yako ndoko ndiri ayani. Yave Saturday so. Hanzi Mozi anonora kumba kwegirlfriend yake kudidi. Iye Mozi ndotombhana nyaya yake kunorara hours maiziya. Ndo mashure apa anondiitira pamba iwayo. Aiwa kamadoko wani yaMozi ngatimboisiyei. Ndiimbirei kanditi mati mune hombe yamakavhura dhee racho iroro ndiyei? Sauro, hapana chawakaona. Gaya ndiri bhizi kutodai nekudai nemwana Sauro. Ndada kutokisa muzukuru pai. Padho pakabva paita nawo kushamwari. Gaya vave mabhizinesi patina avo. Mamwe magogazi so avanodhija nawo avanoita nawo maraundi. Iwe, ndochi chakadaro ichocho chinenge ngozi. Wakabva waita sei paya? Iwe mahwani. Mai Mozi wakangoti vanhu vachipinda. Ndakabva ndanzi muzukuru, mhanya unotaira kusipeya kwako uko. Kana wapedza enda unotamba neshamwari dzako kurodhu. Ndakazoti vanhu vaenda manje. Ndakusara nchirwa Studbank rastamani. Hanzi namai Mozi akakangwarira manje ndosaka ndichikada. Madoko wani hamusi makusona mabhodhoro heremi. But zviriko futi. Hombe ndakambodzivhura hanguka. But unopedza. Mudhara ndati panobhilivhiswa mwana kana mazogara. Rastaman, nyaya dzenyu hadziperedzi. Honaka ngatitswa nyei waiziya. Mangwana mombi kukoti. Moro yasekuru makasimba chere. Moholoka muzukuru wangu Inglibeti. Kulowa kudai so uri kuchamali yako wega chule iwe. Paribe mari bapa kwawo. Tetekera ndikunyepei. Zvino zviribe kumira mushe bakunze uko. Wazofunga kuti sekulu valiko nasi kane kuti uri panyanga za musole chule iwe. Ndizvozvo. Pano munhu anenda ungangaribe chiri kumunetsa chere. Haikwana kupwita bamanduwe mazwa. Ndingataze zangu yele kutamba nemuzukuru wangu chule iwe. Legedza tite basa lacho ka Inglibeti. Telela muzukuru kanya yacho ndaiona ini. Ndirikuona mwana wako zimsolo ziwombe uyo akaiswa marikiti. Ndizo yele muzukulu kana ndanyepa, kana ndakunyepela ndipise akata zangu izi wesimeme. Owo, ndizvozvo chaizvo manduwe. Aiwa mabva mandori jungano chigune. Oshomora akasungiwa chimweni. Kwai mangwani chaiwarutenda kwa Major Street. Kanyaya kako kadoko muzukulu. Ndiri kukumbilawo undimbilo kakasongu kaye kawaimba mazuwa aya taifamba tose tiri kumazambiki. Ndaiziwa. Ndoiyayo kuti kwai wana musavaginya bvure, wana musavaginya bvure, zvanenge varonga, aramba namuti waura, namasunzwa baba. Wagona zisikaite muzukulu watopedza so. Saka iwewe muzukulu Inglibeti chingondipa makwati chete. Saka nhasi uno ndirikuda kunolala pasi pemvula ku India uko. Ndirikuda kunotora gwenzi rekuti Major City vashaye mosa pane mwana wako Osomoli.
kune mapasiwedi akasala kumvula kumumbai uko. Ndiri kuda kuti undipe $100 muzukuru wangu Ingribeti kuti zifambe muse. Aiwa baka munaenda uwe, maakupwita manje apa. Itai 50 okwawo. Ai. Mira tione muzukuru. Okay, ndipe 50 yacho ka muzukuru. Kune njuzu 1 yandinowirirana nayo ka. Saka ndinenge ndakuzama kutaura nayo ka ndinokuitira. Oshomola anobuda mangwana chaiye muzukuru. Usatye muzukuru. Mudakobhadhara njuzu pasi pomvura. Zviriyo. Idi hwii. Idi gogogo. Ritu boys, mukeka tonetende kukoti, nguva yakwana. Ya, ngava uye tiendeka. Ndiri kutoda kunyatsoudza jaji iyeyeka kuti atore key yacho ka airasire kure kwakadaroko. Stupid dzevanhu. Iwewe reflex chete chete zvabata. Apa kapa, ndoda kuratidza kuti mombe ndiani inini navo. Kuti zvavo zvokuswera vachisimbisana nhema zvekupenga zvekuba huku izvi. Apa kapa, ndikaona kuna jaji wandiri kufungira kuti anenge ariko. Aiwa, vanopiwa 120 years varimo mukati. Ko aka kadiki aka akazoendeswa here kupromotion. Kujerere vana vadiki. Ya, ndizo chaichazva maibata. Apa kapa, achingosvika chete 18 ika anobva sachi kuchikurubuku. Ende kuchikurubi manje kuri dangerous boys makusenika unongopiwa 15 makats. Ndinimozoenda chii kunoshanda. Little boys, fambai tione. Kota rambere naye mudhara. Iwe, wari kupindura ndiani? Fucking shut up. Uri nhumba iwewe. Alright, apa kapa, ndodaro mukumera kuti jajika ambokudzosa kumasochi asakuise kurumande. Ndoda kumbokutwasura kusvika matwasura munhu very useless apana mimi. Handetoni. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavhidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuitai naye wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona moshare yakamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambeba maadverti warungu. Ndoipo ndinochikombera tinoboya mari yokotengera wazukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miriyoni. Takawanda hatizobeba mafrogo wanhu kumaarea awo. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuki vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ya ndizvozvo.